ado atarire, tinogamuchirai pano panhepfenyuro yenyu yenhimbe FM. Nhasi apo tiri muno munzvimbo yemozambique pamba pemhuri yekwabhokisi. Ndofunga mukatarisa kumashure uku pane nhau yengozi yatete yakaurayiwa nevanhu vekwana bhokisi. Saka tabva kuzimbabwe nemhuri yekwamunyuki pamwe chete nasekuru mukotsanjera kuti nyaya iyi ichipendero. Ndiani nguva yakareba ichinetsa, but nhasi tazosvika pano pamusha pemhuri yekwabhokisi kuno kunzvimbo yemozambique kuti zvirango zvacho nengozi yacho zviripo. Saka tongoramba tiri pano tichiona zvinotera. Tetemeri sabhuku wamweri msangamiri vamo amuna tinokumbira kubvunza kuti mambo mutasa varimo, chiremba varimo here? Varimo. Mazvita wemhuri varipo? Pamusoro tetemeri, pamusoro vemhuri, pamusoro mambo mutasa vari pakati pedu, pamusoro sabhuku, pamusoro chiremba, pamusoro hama neshamwari. Taakuti titangise urongwa hwedu. Masvikiro vari pakati pedu? Varipo. Mazvita hatikwanisi kufambisa chirongwa sabhuku yenzvimbo namambo yenzvimbo ino asi pari pedu. Hongu mambo mutasa ndiye baba yenzvimbo, asi kana vanhu vatakapa tsungo dzavo titongai nzvimbo dzenyu wasikova vanodzoka mangwana kuti saka makadipire nzvimbo yavo kuya kwangu panapa ndatotambirwa nasabhuku namambo yenzvimbo inei kuti mauya takutambira tikaita chivanhu chakadaro sonondadarikira tinobatwa nemhosva. Vangada vakumirira mumiriri wasabhuku anomirira sabhuku kana kuti anomirira mambo yenzvimbo inei ndiwo tiite chirongwa. Handikwanisi kuti tise maoko enzvimbo inei mhuri dzechimbasika. Mazvita kusaziva kuti pano here vauya vakamiririra sabhuku, vakamiririra vangadaro vari ishe kana kuti headman wenzvimbo iyi vari pakati pedu? Manje munosvika makutaura nawo aminotsoka pamwe kushaya shona muri right pamwe kuda zvanga wafanira kuda kudai maybe pane zvakafanira kuitwa like zvemuriwo nguva ichipo, saka maybe ungoda kungosuma chete kana iwo ndatovaudza kuti protocol yedu ichati mambo sabhuku mambo ndiri panumber 3 but zvisinei pazvizo pamusoro sabhuku uyu pamusoro sabhuku hamuna zvamaita baba imwai kana murume atondanzva uyu musumo wedu wekukusumai urongo hwamakasumwa zuro marimwe zuro nemunhangari mukati memusha uno basa raakufambira mberi. Ndio musumo wedu wekuti tasvika.
Nyasa buka inoto ngomu. Ora yatadwa. Maizeni. Magani. Oh, tetembe. Mira. Aiwa tangu kubatsira mira. Aiwa hatisati tasvika ipapo. Zimba. Zimba. Action. Action. Zvinganetsa. Apa ruchovha. Ngatiroimwe gear number 4. Maoko. Wakomana zvirango mukati. Tikada kufamba nevanhu venyu ava vakazingaira ava. Asi kana muripo waridziwa towana mukoma Kerias Nyadzvigo, wana mukoma Mabasa wanani wetse uko, wana Tambara wanani. Bora mukati chop chop tiite basi. Waya pana. Aiwa mirani tanga ni murumura. Makatanga imi ndikabvoi mari mwezi mukaisa chigumwe tanga ni marumura. Pamusoro iwe muri. Pamusoro ichiremba. Ndinokumbirawo maoko. Pamusoro shumba. Pamusoro zuro nemari mwezuro nhasi razadziswa ndio musumo nokumbirawo maoko. Kana paine muchinda mwera shumba ndinokota ndimwera shumba. Kana paine muzvari mwera shumba mukota ndimwera shumba. Iyi hari ndiye waira shumba. Saka ndakumbotise maoko kutambira hari yaira shumba yatapiwa pamusoro. Chisionekwa mudziyo. Kwani chizochekwa mudziyo bweku. Kana ifa wazukuru anamo babata wazukuru ba. Manje kidao ibana. Tinova zvareriwa era shumba. Wariko. Kasi ayo ngatiziwane. Ihari ndema ndiye waira shumba. Asi kana mai voti ndifeka. Ndichinda akafa pano baronga. Imsaka ya timba ngauti dautora na
Ande washumba. Ande washumba. Matise ku. Ande washumba. Oh, ana shumba mo wari we. Yati ndagare. Mazwana washumba Asina namu. Munomu zvishumba utambira zvirango. Kuno kumuziva kuti apa pane shumba. Ana shumba bera. Right. Ngaindi tine ndavane nezvizukuru zvara shumba. Ari sabhuku futi. Daya takarongeka tina sabhuku. Asina namunyuka. Fanyeri zvoneso naye. Marangirwa. Iyo shumba tikara pamwe. Shumba ngeyapa, simbo ngeyapa. Ndarazimba. Mwishika. Ingia changamia mfumo wa shika. Ayo hapa. Tunataka tumashiga omdala. Tutakupeleka vilango. Leo kutambia changamia. Ndio sasa tavuyaba. Bateleke walinya. Mama ndio tutakuna kale mdalazi. Ndime mdo mwaka kale mdo pafuji mdo. ubone utokera kaidi hariana. Ubone hari utokera kaidi hariana. Ukasobi kwa sopa mweninga mwuma bae. Mambo magadi.
pamusoro mudharadzimba varinyawari varinyamukota tanga tafanira kubata urongwa hwekuti muhufambisi tibatsirane natetemeri wanga vari pakati tanga tamunguva yekusuma urongwa huripo takuisa makati edu tingadaro tasuma kuna sabhuku enzvimbo ino zvingadaro vasiri pakati pedu asi tasuma ndingati musumo wamapiwa uri maoko menyu musumo wachangamire mambo mutasa ipapo ndo patiri saka takuchikumbira kuti kusvika kwamaita nekuti tatakukumbira kuti muuye tobatsirana kubva ipapo kuti tiende mberi nemisumo yedu. Kicheni ya chini ndiye mwana ya baba au walikuya kuti wakauya kutambira iyo kicheni jigida kutimbira kuti iyo umekuwa kwani andeteka asi kicheni ine hali dzekuzosoma ili yapo yambuya mbuya wacho ndio au dzimayo tanga tati isisu tikatanga apa tikatawatiwo ngochipinda wasumo kwawo ayo bora rinengera apa mberi tatotopinda mugiya mandizvo zvinosina makomurezi gondo ndaradzi nemakomurezi andiri kana imimi madzitoripo katiri kukusa nemufungo zvinoda imi mazvijaya haizi saka isusu toita topedza isusu mausuma magiya tikabva apa wakusuma upano wacho ndizvo Mira, kuna tetemeki daudo tiku kusvika kwamadaiso tivaimaona mukati wekuti tisunungire tetemeki ngatendi abaiti wamunazontaurira kamudara dzimba kuti uisei ndaoma zvandakavata haya vatingeni mukaona tadariso basaka basopuyu tetemeki ambai
handina secret, handidi zvinhu kuseri kwedhobha, ndovanangotipa kwepapo. Saka ndichasoma auya akamirira mambo wejeni. Hanzi nana bhokisi ana munyika zokugashira musha munomu kuti basa rere zuve nezuva rakuendera mberi. Saka musumo wavo ndouyu. Ndaita kuti imimi munoziva mari dzekuno ino ndeiyi makajaira, imwe yangu ndeiyi yanoziva, nokuti ndikazotora iyi manje ndozotsotswa uko kundakuseri. Saka ndatora inoziva, iyi ndakupa yamunoziva. Ha, ndasununguka manje, ndajokana manje. Mambo, kana paina akwisa ndikwenyere kuindura tinopedzera. Wakandituka nemutauro kunokuya motozoti apa matukwa. Ndovati mandituka nemutauro kuti. Ndizvo. Ndabva kuZimbabwe. Ndava ndakamirira mambo mutasa. Kana muchiona pamavhidhiyo ndio kamunhu kashokana kanokura kadiki asi papfungwa dzangu nezvandakaona zvakakura kupinda munhu wacho. Chiwanwa hachina mudiki hachina mukuru, asi ndikuona muno makazara wana jina mfego ega. Hamuna vazvare vadiki wana munyuka, hamuna wana wakuma form 1 grade 7. Bozi ndakanaka vhera kuti grade 3 ndio kupinda chiwanwa ichi. Saka kana paine wana wamunoziva kuti wanawa vanofanira vari muzvanga wakura ndekuti wange warimo kuti wazoti chemangwana nyaya iyi yakambotaurika, nokuti generation icheri apa mukabva kenyika kunoona kuya umwe futi anongadohwa kuti mari dzaumwana obva wati aiwa inini ari pasaruzwa ende pamuchataura kuti nezuva raturipira nyaya yakati kanorekodha mupfungwa. Saka kana paine wechidiki waripo ndekuti wangu uyo vanokotonona ifuti chita zvangu vese munhu achiita pajikerere. Saka kana muine wana kana kuno kumusikazviri wana vari zvirango abva ndizvo. Dadzai traivhoni wagara panzou, dadzai mondoripo bwana. Rokabhokisi akamira mwe rokabhokisi mukuru wacho, pane hari dziri apo motora hari dzenyu, pane musunga wacho nemwe hari hombe iripo, moenda muchikuwa muchitarira muchisuma dzinza renyu kuti panyaya yezuva nezona iyai sewana taita enda murandu tabvuma takuipira nyaya dzamakaita isu sewana pacho pazii isu sewana taugeza maoko ndizvo. Saka chaikumbira kabhokisi anomirira mwerewa yekabhokisi samogotoka bhokisi dzimba dzinosiyana mapira mosuma kana titashibuda titobvata nyaya dzavo tori muno matereke.
pamusoro. Pamusoro bamboni rinose ndimi mudoko pane wese. Ndinofunga tagara tichindomutaurira tichimuzivisa kuti mutore masoko kuisa kuna natete Giredi natete Rozi. Tete Rozi ozotora masoko oisa kuna mukoma ake Babana. Bana ozotora masoko oisa kuna bambonini ake Mbonini David. David ozotora masoko oisa kuna mukoma ake Mbonini Alexandra. Mbonini Alexandra ozotora masoko oisawo kuna Sekuru Sabokisi. Sekuru Sabokisi ozotora masoko oisa kune mukororo wake Patrick. Kuti nhasi uno musha uno wakazara ngevanhu kubva kuZimbabwe, kwaChieftains, kwaSekuru Mukotsanjera newe kwaMunyuki. Tiri kuripa mhosva yababa iya. Saka mutungamirire zvinhu zvifambe zvakanaka. Sezvakandogara tichindomuzivisa nenguva nenguva kuti baba tiri kuripa mhosva yenyu yemwakaita kuna tete. Saka ndo tsokoro chata kumuzivisa musumo wenyu ndiwo uno. Musungo wacho ndiwo undori apo. Tiri kukumbirisa baba zviro zvivi zvifambe zvakanaka. Tabvuma wana wenyu kuti tipedzise zvitanga takataurirana nemhuri yekwababa Samunyuki wese nemhuri yekwababa Samutasa. Takabvisa takapereka kune mhuri. Chaone futi mhingidzwa ngadzifambe zvakanaka. Wana warohwe. Wana wani mabasa. Saona achigoma misha. Zviro zvese zvifambe zvakanaka. Ini mwenda panzi. Motesa mwozo mose madokero mumatsoka tosema. Tutapo ngapambe. Ana igana tawa. Pano ari muno. Ana bokisi. Ini kunoga ndikuzive. Ndinokuziya. Varonga zvimwe zvinhu. Varonga runge dziwe asimo hausi muno. Mutema ude kuti papema reso. Mukaita zvinhu zvanosuda. Ndikati no. It's no. Ine security yakasimba iri pana. Yatabva nayo. Isusu tinokubata munhu basi. Kana kuri kuendesa polisi kunoka. Ndokusa uri mukati. Kana ndaziva kuzoti nyaya yanga ichipinda after 30 days. Unonga ungorimo.
kana kuri kwangu ndingakuti mukati pavanda free ndiko nazoya kuti kwacho saka ndangoti tizodzorani because pana une masawira awo achaya panapa ngasa kunovhenga zvimupurika ndipana kumba kwake zvakamunakira ndimi dambudziko saka mukasabata vanhu venyumba tikawazobata tiisusu munozonditsvage kuti shumba wewo tibatsire because pane vamwe watiri navo panapa enda mukushesiriva tine sekuti yakasimba because kanhu ngeu ndokaziya pandakabva kunoku ndakateerwa pabhodha uko ndikazodzine masoja urutsvakwa pana munhu aipanapa pamupfura munhu akadai akati hapanapa ndikafunga zimira uriko wozouya saka kana paina wari ufunga kuti wakanga waropinda ninika tosangana kudenga saka kana paina vanhu vachaya panapa waine zvauri ufunga kuitaka ngaurizoa kuti uzviziya andati imi mubate vanhu venyu pane masaviro achauya pane zvidhakwa zvezvo zviri mumabhanga ko zviri mumadorobha zviroza kune pamwe akadai ida kuitika kana wauziva kuti tikakutangira kukubata neni wanyura ndikadika yangu pabhodhi nepawebata amen saka tautoti timuratidze nemuriwo wakwasha newazukuru anomuziva kuti muzukuru hero muzukuru asi hamuna muzukuru kanyonge hamuna tinokarurwene ndo basa rozvo mapakadai arorira kunzoko